Mufaro wangu zvakare kusangana muchirongwa chedu chamazuva ose Nhai pastor. Pachirongwa pano tikuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatingadaro tinayo inopinduka nebhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu either panhamba dziri pascreen kune vari kuteerera 0772918335. Tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Tiri kuendera mberi kupindura mibvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu, ndofunga taapa day number 5 or 6 handisiri sure. Mubvunzo rokuti pastor chimbonyatsonditsanangurewo Revelation 13. Saka so far we have covered quite a lot. Kune vatanga kutibata nhasi ndokumbiriswa kuti mitsvage the other 4 or 5 presentations dzekumashure, because zvatakutotaura iko zvino izvi munogona kushaya kuti zvabva nepi kana mukasatanga mateerera zvatakataura kumashure. Saka nhasi tiri kudzidza about the beast from the earth pana zvakazarwa chapter 13. Takadzidza the beast which came out of the sea, which is Revelation 13 verse 1 to 10. Tikaona kuti this beast is the papacy, is umambo hwechikatolike, umambo hwechipapa. Ndo umambo hwakapiwa simba neshato. Shato iri kumirira the Roman Empire, because it was the Roman Empire which tried to kill Christ paakazvarwa, but yakatadza kumuuraya vana Herod vachida kuti kana mwana abarwa uyai kuno, vakatadza. Ndo vakazosarenda power to the papacy. But the dragon primarily is not the Roman Empire. Satan aishanda through the Roman Empire. Saka the dragon, chinonzi shato chandi Satan, akanogara pamusoro pepfungwa dzevatungamiri vekuroma kuti vauraye Jesu Kristu, but they failed. And when they had failed, they then surrendered power to the papacy, utungamiri hwechipapa. Saka simba richingori mumashure mezvinhu izvi zvose isimba raSatani. Ndosaka achirwisana nevatsvene vaMwari, ndosaka akashandura mutemo waMwari, ndosaka akasandura sabata raMwari, ndosaka akadzidzisa dzidziso dzenhema. Zvese ndosaka achizviti isuwo tiri Jesu, tiri Mwari panyika panapa, because simba riri mumashure mavo isimba raSatani, isimba rinopikisana nezvinhu zvaani nezvinhu zvaMwari. Saka pana chimwe chikara chiri pana zvakazarwa 13 kutangira pavhesi ya 11. Teereresai chikara ichi munzwe. Then I saw another beast coming out of the earth, and he had 2 horns like a lamb and spoke like a dragon. And he exercises all the authority of the first beast in his presence, and causes the earth and those who dwell in it to worship the first beast whose deadly wound was healed. He performs great signs, so that he even makes fire come down from heaven on the earth in the sight of men. And he deceives those who dwell on the earth by those signs which he was granted to do in the sight of the beast, telling those who dwell on the earth to make an image to the beast who was wounded by the sword and lived. Now this is now very crucial. Takuna chimwe chikara. Zvimwe zvikara zvese zvatadzidza sofa zvaibuda mugungwa. Takadzidza kuti gungwa rinomirira vanhu vakawanda. Ichi chikara ichi hanzi chiri kubuda panyika, dry ground. Kureva kuti this is a power which is coming up and growing to becoming a superpower, but chiri kukura pasina vanhu, which means hachina vanhu vachiri kumborwisa kuti chiite a superpower. Mamwe madzimambo esaya aisvika pane vanhu orwisa varipo ozviestablisha. This one is the opposite. The earth is the opposite of the sea. The sea represents a densely populated area. The earth represents a scarcely populated area. Saka taakuda kuona a superpower now, but isina kurwa hondo yakasvika paine vanhu vashoma nene payakatanga kuzviestablisha iri. Vanoziva nhoroondo matogesa kuti umambo hupi huri kutaurwa. Ende huri kunzi umambo huu hanzi it had 2 horns like a lamb but spoke like a dragon. Now iyo ndenonzi it can't. Tiri kumedzi dzekugrade 2 naMrs. Kwari. It can't kuti muviri, nyanga igwayana, muromo ishato. Shato takatuna kuti ndi Satan, gwayana ndi Jesu Kristu. So this beast is even more deceptive than the first beast, because this one mixes Christly characteristics and devilish characteristics. Saka ukasanyatsa kutocherechedza unofunga kuti pari kuitwa zvaMwari, izvo nyamba kwete. Saka kunze chinoonekera segwai, but chikatanga kutaura, it speaks like the dragon. This is a very deceptive beast. Those are inotoita miracles, like calling fire to come down from heaven. It counterfeits miracles I Elijah by Mount Carmel in order to deceive and convince the whole world to worship the first beast whose wound was healed. Saka vanhu vachanamata chikara chaiva nevanga rakakuwadzwa. Kwete nekuti chikara chichaudza vanhu kuti vachinamata, asi ichi chakabuda panyika ndo chichaita zvachichaita kuti chiconvince vanhu kunamata chikara chekutanga. Kureva kuti this power yataakuona iri kubva panyika iyi, it is working on behalf of the first beast. Haisi kuzviitira iyo, iri kushanda kuti vanhu vese vapedzisire vaakunamata chikara chekutanga. Hazvisi izvo zvega zvachaita, hanzi chichaita zvakare kuti vanogara panyika vagadzire mufananidzo wechikara chekutanga. It will cause the inhabitants of the world to form an image of the first beast. Chinonzi image is a direct representation of the original, but it's not the original. Saka chikara chekutanga chinozikanwa nekusanganisa zvekunamata nezvematongerwo enyika. Taona kusimuka kwakaita how the papacy ascended to power in 538 AD, and it had
destroyed the Vandals, the Ostrogoths, and the Heruli. That was its political arm. Yakadestroya ma-Vandals, nema-Heruli, nema-Ostrogoths. And from that time, the whole world, madzimambo epasi rino rese, they paid homage to the Pope. Pavaiti vakataura, everyone would shake, and people would go on pilgrimages to go and kneel down before the Pope vachipiwa maistra. And this is not ordinary people. Ndikutaura vanhu vakuru, ma-emperors, ma-kings. They listened and obeyed the Pope at his word. Go and read your history. Vanenge varamba vaiuraiwa. Saka the papacy had political muscle and also religious muscle. Saka chinonzi mufananidzo wechikara. Chikara zvinoreva humambo unotonga kune zvematongerwo enyika nezvekunamata, unobatanidza church nepolitics. Mubatanidzwa wechurch nepolitics unogadzira chikara. Saka panapa chikara chakabva panyika chakumanikidza vanhu kuti vagadzire mufananidzo wechikara chekutanga. Chikara chekutanga is the papacy, which is union of politics and religion. Pakuda kugadzirwa another image which is exactly the same as the papacy. Saka chii chiri kunzi image? Mubatanidzwa wemamwe machechi ese vakutsvaga simba rezvematongerwo enyika kuti dzidziso dzavo dziteererwe nevanhu mupasi rose. Ndononzi mufananidzo the papacy, mufananidzo wechikara. Ndosaka tiine chinonzi World Council of Churches. World Council of Churches ida kuedza kubatanidza zvinamato zvese kuti machechi ngatibatanei, inonzi ecumenism. You can Google this. Mubatanidzwa wemachechi ese, kana machechi ese abatana, they will seek the political power to enforce their doctrines. Saka kana vadaro vafanana nechikatolike, go and check my members a World Council of Churches. The Roman Catholic Church is not a member of the World Council of Churches because the World Council of Churches is an image of the Roman Catholic Church. So the Roman Catholic Church cannot be in the image. The Catholic Church. That's why the Catholic Church is not a member. Avari kugadzira chakafanana neichocho. Saka machechi arida kuedza kubatana, mubatanidzwa wemachechi nezvinamato nezvitendero zvose vaite chinhu chimwe. Kana vava chinhu chimwe, then they will come up with laws that must be forced on the inhabitants of the earth, so that anani anoramba kuteerera mitemo iyoyo ndiye achanzi hatengi, ngaurayiwe, ngadii. Ndokwatakananga iko zvino izvi. Saka chatakuda kuti tidzidze patinenge taakupedzisa mangwana kuti zvichaitika sei. Ndiani chikara chakabva panyika? Ndiani mufananidzo taakutoziva kuti is the World Council of Churches, the union of all religions, not only just churches. All religions are going to unite and seek the aid of a political power which is the beast from the earth, so that they can force the world to worship the beast. Ndo kwatakatarisana nako. Ngatisanganei mangwana zvakare patinenge tichipedzisa nyaya imwe. Ratikomborere. Amen.